ED Mnangagwa struck a middle finger at Chinamasa and reversed the dismissal of his foot soldiers from the Varakashvo ED cabal. Chinamasa belongs to the ZANU-PF Elders Council, who are against the 2030 agenda and the capture of State House by rogue and corrupt boycotts. Sanabina mashoko akatushamisa vanhu yesterday vanhu vachona maletters olika achisekulisa pasocial media vaitobvunza vachiti mukomana unachinamasa the fire but mutungamiri wenyika anorivesa chii chiri kuitika. Sanabina mashoko ambiranyirwa panapa topaipanoripa subscribe like utaunza bell icon. Tipinda pasocial media vanoona tsamba sedzamuri kuona idzi anomirwa mutungamiri wenyika achinzi dear your excellency, the above matter refers on 19 February 2025. Myself and 5 senior leaders of Kachivo ED received the attached letters of dismissal by the Chinamasa, claiming that he had been authorized by you, Your Excellency, to dismiss us from Kachivo ED for allegedly insulting Comrade Chinamasa and his aides. I spoke to you, Your Excellency, on 22 February 2025. It made it clear you had no authorized the dismissal. In that respect, and given that purported dismissal has established, demobilized and divided Barakashi for ED as a critical time when social media is being abused by distractors to incite mass rebellion against you, Your Excellency. We plead with you to reverse the purported dismissal so that we can resume our work of using social media to defeat, promote, and popularize your remarkable ED works, ZANU-PF Party, and our beloved motherland Zimbabwe. Ndomashwana mudanyero pana tona komana vanakasukuira unobuda vachikumbira chiti interesting. I need a chede here to assist interpret this. Chinamasa dismisses, ED reverses. Mashoko anoiswanikwa kunzi aiwa panapa basically zviri kuitika uko pavanyazoratidza kuti aiwa panenge makakatano aripo pakati panana Chinamasa vakomana variko avarakachefu ED pamwe chete nemutungamiri wenyika vachiti zvii zviri kuitika kuti Chinamasa ane achidismisa mutungamiri wenyika ambva arivhesa. Hatiudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinai comment section medu mudze mafungiro enyu. So subscribe or like, turn on the bell icon.